So Lulu looked worried yesterday when she left her ring in Zimbabwe going to Dubai. Do you know that feeling yemwana wechikoro wekuti kana usina kunyora homework, you feel like now I'm in trouble na teacher? Ndo feeling yaita kunge Lulu anayo paakati I forgot my ring and my watch. I'm like, why does she look so worried? Kuti hana kupfeka ring ni watch is something that you can forget. You know, ring you can just paunongoaibvisira mangwana the following day ukageza ukabuda in a hurry or so, you can actually forget kuti wangokapfeka ring. Watch sometimes you don't even wear. Senge inini zvangu watch andauijaira kupfeka all the time. I've got my watch, but kuipfeka all the time I don't. Ndotozongoti okay, I've got a watch, let me just put it on. But Lulu, the way she did things yesterday, aita kunge ari kutotya kuti she's not wearing a ring pana weekend asi a ring kuno kuZimbabwe achienda kuDubai. Ameno, I don't know, she's always wearing a ring, yes, but the way she portrayed the whole thing, aita kunge ari kutya weekend kuti weekend, if weekend finds out kuti ana kupfeka ring yake, she'll get in trouble. Pamwe pacho unotonyatsoona kuti marriage ika inenge ina teacher na student, kana kuti ina headmaster na teacher or ina headmaster nema students, because the way anoita kunge zvimwe zvinhu zvaanoita, it's not normal. Like, it's just a ring, you're not wearing it, and then what? Maona. So here she made a whole scenario. She made it look like she's worried because she's not wearing a ring, which is like any man can understand kuti wasiya ring. Kupfeka ring kana kusaipfeka, it doesn't really signify anything. Kuti uri married, uri chi. I think kuti pane vamwe varume zvavo vandakamboona vandikambonzwa vekutoti vanoda kutoti vakadzi vavo vagara vakapfeka ring because vanenge vachitoti uda kutononyengwa, uda kutoita sei, you must always wear your ring. Hey, you know that there are such men mulife wekuti zveni they always want to see ring pamukadzi wavo. They are always, even iye murume wacho asingapfeke, wikini vanopfeka ring yekupi, even murume asingapfeke, they always want to see you wakapfeka ring. They always want to see you kumonitor kuti tama monitoring spirits chaiwo. Ndofunga ndo zvainga atori worried about musikana kuti ndatosiya panapa pachatoita problem yekuti handina ring. Ameno, I don't know, but to me the way she mentioned kuti I forgot my ring, my watch, I forgot it, she was like sounding very worried because she left those things. I'm like, I think kuti musikana ari kudai soka, which means kuti ring iyoyo it's a mandate, or ring iyoyo it's part of my requirements anonzi anofana kuita. Kukana china masowe anopfeka here maringi iwawo, ndakanzwa senge kumasowe they don't wear those things. Ameno, it's just like kuti aenda kuDubai, it's just like kumwenda anongoita senge aendawo masowe ndo. Ameno, I don't know. Asi weekneoka ameno zvaanoita musikana weshuwa. And Lulu wacho anengewo akatolerate a lot of bullshit. Anongoitwa yese namadzibaba because anenge aneka kunyarara, anenge aneka kupusa, hana kungwara so ndichimuona so zvaanoita so, even kana achitaura zvinhu zvacho soka hana kakungwara so, hana kakuita jacked up so. She's not streetwise, she's not, you know, anenge kana achitaura so anenge achitaura kunge ari kupera mweya, kunge munhu asiri kutomboziva zvaari kutaura, kunge ndosaka tichizofungira abuse murelationship yavo. Ndosaka vanhu vakawanda vachizofungira kuti musikana uyu anenge asinganyatsobatwe zvakanaka namadzibaba. Ameno, probably ndakaona zisirizvo, probably I noticed something that is not even there. Maona manje tinge tichiti pamwe musikana ari right kana kuti musikana pamwe, but pamwe tichiti musikana pamwe haasi right, I mean, but musikana ari right pamwe ndo a normal way of behaving. I mean, I don't know, but it's just sound offish to a lot of people. Kuti why does she look very worried nenyaya yering kuti hana ring?